Holani imbomira ikaitai 1-1. Musade kuda kundipumukira ka. Mukataura mese ndinoteererani manje. Oda uku. Iwe tipe mari yedu. Imakadzi mibhoere. Asi kudzimba kwenyu hakusi kugarika nevarume venyere zvamunobva mamukira pana pamakusenesene ana yakuzonditira noise. Musabva manyanyira kunditira pressure kane kuti handisi murume wenyu maiziya. Iwe usade kufarisa wazvihwaka. Wakauya kumba kwangu uchida mari, uchiita kuhwisa tsitsi. Wakati unondipa mari yangu musi weSaturday. Ike zvinova maSaturday mangani usati wandipa mari yangu. Kasika undipa mari yangu tivone. Handidi zvemuyedzo neweini. Momzi Saturday hamutotaura nezvaiyoyoyo kayo masini akabva atoita things gone bad maiziya. Nekuti ndakanga ndine vanhu 2 ndakatarisira kuti vafeka. Saka kamari kacho ndandakatokaisa pabhajeti zvikudaro maiziya. Saka manje vakabva vandidisappointa maiziya. Kukudisappointa kwekudiko iwe ndipe mari yangu kokwete ngano dzauri kudonditaurira idzodzo. Ma1 kani migration indaitotika mudhara marufu achakrara dhii racho nairoro kandakanotora basa rekuchera guva maiziya. Ndakanotiza Ingrid ndakangonochera nekufushira ka. Manje akabva arega kukrara ka hamenozi mwana rake kare kuchando takamutumira mari zvikanzi mudhara yarapwe kuno kuchando. Saka pakatoipa kamigration. Yezvo naiwe chikombera chemutoriro unogwara here iwe. Ndati ndiri kuda mari yangu kwete ngano dzose dzauri kundiudza idzodzo. Mahwambikani gulezi. Ndadipaye pamwe pakange paine tageti yangu ka. Pakange paine kamwe kagarinya kakanga kakabva kujoza kachirwara ka. Saka ndakatotagita kuti pakanofaka panotoya zvidhakwa hubvu maiziya. Saka ipapo ndakatotagita dinga rekunge ndakanopambura foni maiziya. Ndakatoshamisika ndichitonzwa kunzi kakunochererwa kurutsu kwachonaka. Saka mari yenyu gulezi zvaNovember unoyo aiwa hamutombomira ndotozokuoneka zvapera zvinenge zvaendwa izvi. Ini nayo hope mari yangu nayo mukomana iwewe handitirwe matakanana uri kuda kuedza kuita. Wakauya ukati uri kuda laptop yangu Lenovo handiti. Ndakakuudza zvakanaka kuti ndiri kuda $150. Wakati unondipa 170. Ukabva wafanondisira twendi uchiti uchauya ne150 achiona kumazuva doka. Manje nanhasi ramana. Haiwe muzukuru wamadokuwanika. Indava kana uchida kunditira dzungu iwe usada kupumukira ngwele waiziya. Ndinogona kukusiya uchitaura wega kakada kunditi bviribviri. Waibata. Wakamboona kupi mheneka inotika pamunhu mari inokuwedzera imwe mari pamusoro. Ukwane iwewe ye. Aiwa kana iwe chikombera. Seko chinditira unhu wakadai iwewe ye. Takataurirana wanu tunonipa mari yangu. Okay, twende pamusoro yachona isisina basa. Chindipako 130 yacho yakasara ndiende please. Ndipo mari yangu chikombera. Don't worry mabridge ndokusota mari yako kandiri kuorganize. Kuorganize chiko newe mukomana iwe. Chiko chakaoma pakungosokosa umwe dzako idzi woburitsa mari yangu onditambidza ndoenda kumba kwedu. Uri kuona kuti chii chiri kuitika muzukuru wamadokwana. Zvamanje ka handitomborina kana sendi waiziya. Apa ndakatorwa negomba kandiratombombanya kumashops kondotenga sadza nedovi zve200 bondi ka. But iko zvinezvi handitomborina kana line waiziya. But ndine chimaster plan chengoti chikangoputika chete aiwa ndobva ndatongoya ndakati mari yako nto waiziya. Nguva izvi chikombera because nhasi mari yangu ndiri kutozorara ndave nayo by fire by force. Unaka mabridge ndine masini handiri kutengesa kakuna mahamad musa wako waibata. Ndichisaina kamafomu every day. Saka ndinogona kuwina bvololo kamanje then ndobva ndaritengesa. Saka pandei ndaritengesa ipapo ndobva ndatongokusota mari yako waiziya. Iwe ptseko koko wakasawina mafuta acho ndomirira shiri dziri kubhururuka idzodzo here nhaye asikana. Idzi hadzisi shiri dziri kubhururuka kanhaye mabridge andori mafeya zheti waiziya. Ndine mufana wangu akawina 1000 liters dzemafuta waiziya kalast week pamahamad musa apo. Ndakabva ndatongokopa kaskrik kacho waiketa. Saka ndikangona mari yako chete ndiri kutongoya ndakakuti nto takaenda waiziya. Mwari ka ini zvangu ini. Naiwe chikombera. Yangu inini unayo handitka. Imi makahokweretei chiko naye maikatsukunya. Yagogwa nayo I think because hazvingamboiti. Chikombera akauya kumba uku nezu rako kana gogwa achitoverenga mari yasekuru yavakatengesa mango dzawo kumba aroko. Akabva achingonipai fast ndine big deal ndiri kudzoka nayo. Akabva atinya zvino iko zvino sekuru vari kuvava kumba uku. Kombera, ndoziva hangu kuti unovhura hombe sha. But ndipo mari iye please. Unondiurayisa naIngrid. Ndipo $50 iye ndiende zvangu. Ozosarawo uchivharanana namigration nana Bridget apa. Pakaipa mhomzi yamadokwanika. Inzwai manje yandakazoita ndapedza ka. Ndakazongopinda kamaokei ndakanotenga jembe maiziya. Ndakabva ndapuwa fomu kare kuwina jackpot. Saka ndakatokukavha iso. Ndatomirira kakushedzwa mazita kakuokei ground challenge kokauko. Ndakatongonowina 40 maiziya ndakanotsvaga mpinga ka. Inotongondipa 40 grand maiziya. Ndakanozvomura waya renyu ndakanokutinto. Konguva yareba kanhai gulezi 24 hours ndine mari yenyu. It's not a joke maibata. Saka naiwe CK
uri kuedza kundiudza here kuti mari yangu hauna? Mai amai madokwani ka, nditori ne 50,000 US but dzakajegera mumhepo maiziya. Dzatongosara chete kungoti dzidonhere mumaoko mangu mundobva ndatongokuti nto maiketa. Amaiwe, Chikombere wandiuraya ini.